Ngati kuna moto dzinoya. Cheki uya phone yake ina tatruka. Aisati ndofunga chiri mudiki. Ari mudiki. Apatikana ukasaiye uchidza vanhu. Chanomutora. Dzoro phone. Iwe anenge vakaivesera ko imwe ichibudawo ndipo panombuda kuti munhu morning guys, ndauya kuzopawo inspiration kuna somebody else veduweka. I'm super proud of my rundi mbekoni magana 27 tichida ndina keli tichinda pa percent 10 tichinda percent 10 apo tichinda patashas tikachikwira chikeke ichi takaseka vedu ikazva zvaunochisimudza kutochikanda madenga apa hanzi tagutsa vedu nekuti madiaries ndikone muri kuona tiri kudhiraivhiwa nemwana 29 years vari kuziva zvakafambira mujoni 29 years ari kudhiraivha mota yake. Ndakagara zvangu pasaidi komungandidiko asikana we vana ava vasikana vedu we ndangoya kuzoinspire one munhu kuzoinspire one person chete kuti zvinoita you can do it. You can do it. One moon. Hanimaona. Tadzoka yedu tiri kutandara ko tingagoregere. Hanimaona. Tiri kutandara. Uri kuishofera mwana. Ungamudi. Vasikana vechidika. Yes, Gerald. Aiwa, Audi asi yangu aina ndangwa drive Audi ndeyaro. Hanimaona. 29. I'm inspired. Thank you, Melton. Don't you dance tikone. Aiwa. Kwaina karija badazvo muzukuru kodadiko kule tiri kutaridza kuti tiri kushofewa tigere ko mungandidi tigere zvangu muno mungandiita seiko chokuita hapana tiri kushofewa kwai tarisa kuno rutioni aiwa musandida tarisa kuno tarisa kuno bandera zvenai vada kuoneya vandisive hanzi naista tu urisa tuirewe wo iro pakaipa vanoona ine madiaries anoona vedu we zvanzi zvinofana zvinodakadza ufunge titiwana zvangu tivani kunoita kuti ndigere zvangu ndichingoshofegwa ndiri pasaidi ndichingoshofegwa zvangu ndigere sti hanzi meridhi hasi meridhi masingulai hasi meridhi musingu anotohasilawo hanzi that's me the next 2 years. Very good Tino, very good Tino Chatendo, very good. Be inspired my sister, be inspired. Unozvita something noupenyu wako, you do something. Hanzi mupe namba dzasekuru anditi courage anditi ndikukupa ati ndokwauri kusenda zviprose redu here ndokwauri kutumira zvinhu let's hope watumira futi nasi okay asi married uyu vana vechidika handizvane ndichikudzai papaisi kana kuti tikasimudzirana kuti zvine musoro you guys munoita zvine musoro handizvane ndichitaura ndakudzai kuti simudzirane muite zvine musoro siyanai nekutedzana nemakuhwa enyaya dzavanhu kuti kwai nhasi adlei nhasi avatana nhingi nhasi kumba wake kwazodai siyanai itai mafriends mubvunzo tiri kuzviita sei mutsvage mari. Thank you Chumbresi kuita kuti kansine sub-driving yangu yes Melta and you're going to drive it vachida vasingadi unoidrive hanzi ndanzwa shungu chokwadi tariro hanzi ruramba wakadzvanya exactly hanimaona ina ndabuda panze nenyatsokutaridza imwe nyatsokuona apa iri super clean isa imota yake very clean tinotobudisa musoro zvedu pasanrufu apa tinobuda musoro pachapa tinobudisa musoro pamusoro apa pasanrufu ai hesi Lulu Jalunga, I love you too my sister long time. Chaitwa tasarira kwa chine musoro chaitwa chi Angelina chine musoro chaitwa nechekuti mwana uyu ari kuti driver uyu mudhayari yana 29 years she's a single lady andika mudiki ari kuti driver mota yake Audi muno mujoni yake inoti iye handiona yake inoti iye kwete kukwereta yake so tap into the anointing ndiri kudrive wandigere pasaidini zvodadisa ufunge zvine kachirungu mukati so animaona zvodadisa siyanai nekusura muchitevedza nyaya dzavanhu muite zvokutsvaka mari
kwanzi nathienda vananza shungu ichatotengawo yangu in first come. Thank you. Hanzi kuchinja magia well done. Yes, Samantha iwenda datu tuye kwa itsi unyasa usangana na Ru in person. Hii apa chiko chikuitika apa. What is this now? Hai va. Otirovere sasa kwenda kwa iti hapa. Ah. Nai. Ari kumanyirepi. Kwa wana kudzone pi mari. Mary vanhu vari kuhasla ufunge. People are looking for money, Mary. Vanhu vari kutsvaga mari, Mary. Papa Anzi, show me your friend and I'll tell you who you are. Andichika, show me your friend. Munotoonekwa, unozati munotoonekwa ma-friends ako pa munotegana muzvinhu zvemakosi nabasa paya. Panotoonekwa type yekalibre yevanhu vamuri kuti muri vanhu vakaita sei. Andiona. So tsvaga vanhu kuti vari kuinspire kuti kuita zvokudai. Kune function kwakati ndetobuka ma-stands tibike. Hande isinodai, hande atidai, ngatikandiri mitambo yoyi, ngatidii. Ndo vanhu vanofanira kuita uwanikwa uri munhikiri museku yavo. Wanikwa uri museku yevanhu vari kutsvaga vari kutaura zvemari. Andiwana. Oh, thank you, Beke Mazana. Oh, that's good. That's good. That's, I'm also driving a VW in Peugeot. Oh, that's great. That's great. Keep it up, my sister. Andiwana. Sekuli yako yevanhu ngaive seku yevanhu vanotaura zvemari always. Ari kuchinja magia uyu. Kemu mwana chinja uyu. Ari kuchinja. Chinja. Uyu. Change. Chinja magia. Hey, Susudu anzi kusota makwane kutuka vanhu mazano. Imagine Susudu, imagine Gaya zvakasobuda mstera kudhara zvakaibhuruvara kudhara. Urina munhu mukuru achitogara pasi, munhu mukuru kana kuti vana vadiki vanotsvaga life yavo kugara pasi kuno create ghost tanzi ndoda kuenda kunotsvaga kuti Susudu ari kubata nani, Susudu mama ke mazodai, Susudu adla chakati, hey zvazodai. Azvikupi mari. Kwanzi kutouya pano pa live kuto ndiko kutoda makuwa acho aiwa sindiswa iwo unotozati pana vapaitwa makuwa iwo ndozvisa zvandokutaura kuti pana atiti makuwa isu pano tinotaura nyaya dzekuti iwewe tinotaura nezvenyaya yekuti guys mudzimba so zvikazodai atiti makuwa pano kamona takagara pasisha makuwa ekuti timboziva kuti sindiswa naiwe murume wako kana kuti iwe sindiswa iwe wazohura nani kana kuti iwe sindiswa wazodai wakambona ticha izvo pano ngataure chokwadi sindiswa mpofu atiti makuwa pano isu we don't do makuwa pano tinotaura nyaya life in general. Panapa we talk nyaya dze life in general. Dzatinotaura. Handitika nyaya dzevanhu vari kuakaremera wakadini. But when it comes to nyaya yekutsvaga mari, handitika tsvagai mari kunoda kutsvaga mari pasocial media pa guys. Tsvagai mari. Kwanzi kungobvisa ma negative friends ask me, Nori wakabvisaka? Wakabvisaka Nori? Wakabvisaka? Pana titi makuwa isi makambona chigara pasi chara nyaya dzokuti naititi vazodai mani madhamba sazodai makambona chita makuwa iwayo hatiti izvozvo isu uyaitite malive hanzi ndakatukwa nomwe pakomenda ndakasikoldero ai munhu iye akuzivi mili anokuti rombe iwewe ai munhu iye ngati ngambonyarara zvake ngabvunze isusu kwai ndoyani yangu tida standard azvitofanani Aushtofana guys lifestyle yendo ido simenda nesi ma shifts ana nyika sure here uya machizoka ku Africa yo wakareza mariri nafichizoka ku Africa mani ana nyika guys munoziva shandaika itai zvinhu zvenyu kusvika vanhu vati wakaromba ukaona setonzi wakaromba ka usati wakuita chinhu itai zvinhu zvenyu zvokuti munhu asvikopotera kuti vakaromba vane chikwamba ukaona kunzwa chikwamba uzoti yes ovhotera kuti yes handiona uzoti uri kushanda kusvika vataura kuti veukame vati ane chikwambo uyu ari kupedza vanhu iwe usati hauna chawakabata hauna chinhu uzive kuti uri kuenda forward nelife yako anomaona tichabhouya anzi I've learned to associate with people who inspire me since ndave nepeji dzimwe nyaya dzinotodarika and watopedza wapedza salad tap ende ndokuona zveshuwa ende zveshuwa ndinonyatsa kukuona ndinokuona salad tap and I always see you zveshuwa I always see you zvemashuwa anomana tichamboita live iyoyi yekutsvaga handiti gore rapera yeuye muna January kuti munhu ungaita sei depending nemari yawakabata tingabatsirana sei kuti uite zvimasaidi aso kumasure hanzi kusaita makuwa kutya kurohwa nana kuki simple tisikuisa nyaya yako isu kurohwa nana kuki anorova vanhu anofamba achingorova vanhu unoti kune munhu anongoroveka just like that imi munofunga kuti simba rekutaura paFacebook ndo simba rekugwa here kutaura pasocial media nekugwa zvinhu tu zvakasiyana paground
masangana paground apa zvinhu tu zvakasiyana my sister. Hakuna munhu anorova munhu pafoni apa, munhu anokuita yese yese. Sanganai paground fair one on one mumira apo. Aitaure zvanenge achitaura makasangana apo. Uone kuti hazvibudi. Hapana natupa pressure Farah. We are inspiring people. You are giving yourself pressure. We are inspiring people. Kuti kuluku etu kana mwana mudiki we 29-year-old somebody, if she's doing something, you can also do something. Hamudu kuzochoka no problem iripo. Kutenza makuwa haubhadhari. Ndikatedza munhu arikutsvaga mari achandipa online kuti mari ndiri kuiwana sei. Hapana paungangota in Rome was not built in a day. But kana uri concentrate kuzvinhu zviri negative, how are you going to meet on nema line emari? How are you going to meet on nema line emari? Unongotsvera chingotedza panenge vachingotukwa vanhu chete chingokomenda chingosedza chingosekerera chingofarira zvisani basa rese. Uchasangana sei nevanhu vari kupa line rekuti sha tiri kudai masiva ano? Unosangana navo sei? We are inspiring somebody kuti look, you can do it. You can do it. You can do it. Uri koko you can do it. Unosangana nevari kutengesa magwesha iri gwinya riri kundibhadhara sha. Uri kutengesera kupi kutaxi rank? Ipi yacho ndodiyo wotanga. Turn right onto the ramp. Wotanga. Andika shamwari ini ndikutengesa zva ezvinoti amusama. Chii chiri kufamba musama? Chii chiri kumhanya musama? Chiri kumhanya musama chii? Vamwe vasinganyari vanotengesa makuta. Imavuna mbona guys vanhu vakamira pamarobhoti vachitengesa makuta musama. Cool time. Cool time wakamira parobhoti vanotengesa masama nikiri. Imi munofunga kuti munhu anoita zvisina profit here guys. Hakuna munhu anoita business isina profit. Munhu akatomira parobhoti achitengesa macool time ka zvinotaura kuti pane profit iripo. Zvinotaura kuti pane profit iripo. Thank you Singanas, thank you. Pane profit inenge iripo. Problem iripo ndekuti tinonyara. Ndinoda kuenda palevel randisati ndasvika rekumusoro. If it means that we are starting from kutengesa macool time background, ndinopfeka heti yangu yesama handika ndonomirawo ndichitengesa cool time riri kufamba. Hanimona by the end of the day kana chigona kutengesa masaga 12 13 emacool time, unganzi mari yangu achiwana nepogara pamba. Hongo chiwana kupi ugere pamba, because rinofamba kuri kupisa ka. Kune vanotengesa mvura vari pamarobhoti right now as you speak. Kune ngochipisa munhu unongoshoda mvura, unotenga mvura wotengesa mvura yako yakati freeze vanhu vachimwa. Animaona ndio malaini acho iwayo kusimudzirana. Animaona kusimudzirana. Zvino tikaungana tikatenga kutaura kuti nei makambona zvatogona ningi, mambona zvanyogona ningi, mambona zvadai zviri kutagwa, mambona vari kunyewa pakati. Do you think zvichatibatsira kuti titsvage mari izvozvo? It won't help us kuti titsvage mari. Ina ndinoti ndikakusangana newe ndandudza nyaya dzevanhu, usandudza. Ukasangana neni don't tell me about people. Tell me about SIS MELLY. Ndepapi pane kotowe mari. Toita sei kana nditokubvunza cha uri kuita sei kweyo mazare ewe cha ndipinzewo kamulaini. Munoziva guys pane chandisina kukudzai chandi inspire pahoteli payapa. Muri kuziva kuti munhu akabata contract yekugadzira ma headboard nemachairs machichi. Munoziva kuti mudhayari Linet kamwana kaya kakaita program yatakaenda yakanzi story. Kamwana kadiki Linet is 30 years old. 31 33. Ndiye munhu akabata hoteri yese ya, ndiye munhu akabata contract ipapo. Achinitumira mapicha honai ndinda akabata ipapo ndaruwani yana ndaruwani exactly ati bode mangasa ndinda kaita akatumira picha zvachigadzira everything ndaperekwa muZimbabwe 32 years musikana ataka mawetsu musikana ane kamera yake kuvesa. Hanimona sanyara nebasa rako. So if some other people are doing it, you can do it guys. Inini ndami here kuti ndimundivengere chokwadi chekuti asikana gwari bhadhari chinobhadhara ka kubatsirana nekutsvaga maziyano kuti mari ndeipi. Hanimona kubatsirana nekuti shamwari ndi kutokuencourage shama usanyare simuka. Ndakaona vanhu vachita mari kwa japraiser kwewe unozaru vanhu vakaita vanaruzi vakaita mari iwe machibika sadza vakaita mari vamashisa mafruits checho mashisa zvima vakaita ndipo pane vana mazimba vakaita mari sadza kupera kuti chai kupera vakabika mapoto kusvika vatita neta apa dzaratengeswa mari plate 120 rands plate kasi dzakadiki diki vakaita mari shema vakaita mari kuruka mari. So ngatishandei guys, ngatishandei, ngatitsvagei zvokuita tibatsirane. Papa ndobvunza Ru angachitotipa basa kwanoshanda SIS MELLY chitengai zvakati mumwe ina ndobatsirira dhira kura watondudza ndotodawo kutofamba naro
ndingada kufamba netiti akanaka kungoudziwa information for free. Uyu munhu uyu ari kuita sei? Yes, Milly. Mbona indatodzwa naRuru anoshanda kutekeloti. Akandismeli tenga zvibhasikoro mutipe tikuisire patekeloti. Mbona mupuwa mari yenyu wati every 1.2 every 2 weeks. Anzi wotopuwa mari yako 1.2 every 2 weeks. Guys, ndongotsvaka zvibhasikoro zvangu kumasecond hand uku. Ndototi runda zviwana zvibhasikoro zvangu ndikatanga ne4 ndotomupa zvibhasikoro. Zvibhasikoro zvipiko iwe? Zvimaskuta izvi. Andozvitsvaka ini mapurazu. Ndozvitsvaka ini. Ndozvitsvaka chifika zvachina zvinhu zvakawanda kachiya. Ndopera chizviningira chizvisevhisa. Ndotozviwana kana ndazviwana ndokuti chiisa pa zvotofamba guys. Zviskuta zvangu pa Fortnite zvikaita 4 ndotowana mari 4.2 4.8 pa 2 weeks guys. Unoiwana ipi? Then pamwedzi 8.4 9.4. Hey, 9 point something. ndigera kumba ndichita zvimwewo futi ndichita zvimwe. Kopinda wavagara. Vanenge chafunga kuti yani. Saka driver unozombadira nei? Driver anenge achirenta kakwauriwo ndiye. Anorenda kwandiri. Alright. Kushandira chirenta. Alright. Zvakanaka naye Mwari. Hazviti une mbinga hapana kana kuromba apa unongoita mari yako. Kubvumidza to bring to sell kwaiti. Motoka ku 2.4 every 2 weeks. Tuskoro tumota twaidrive na mai vai. Unopuwa 2.4 pamwedzi kana gari gwanongotswana mari 4.8 kana twakawanda 3 tumota twema 6000 25,000 tuma second hand. Ndotwa vanoshandisa kuti vachibhadhara rent kwauri iye kuti ashanda kana kuti haana zvineni. Muri kuzviwa guys ka muri kuzviwa information ane muri kuinzwa panoungana vanhu apashai kukuziva something mazvinzwa guys. Uya toti kwaende tumaskuta uri kugona zvako shanto paFacebook ndo pari kuitwa mari kanisaladi ta pari kuitwa mari pasocial media pavanhu havazivi chete pasocial media pari kuitwa mari apa pari kuitwa mari izvezvo yakanaka izvibhasikoro chero izvimota iyi but manje pamota apa paservice apa mota inedzi service yakachipa unotenga zvioil zvako nene uendesa pamakanika wetrust but kana munhu anodriver zvifamwa zvakazvabondera expense yako manje mukadzi anodriver zvakanaka uda munhukadzi hapi kuzi varume avambonyanyobondera because anodhirifara mudzimba mumakona emo zvimamota bike ndo zvinotobonderezva. Handi muri kuzvinzwa guys, handisiri ndikukudzai, handi muri kuzvinzwa kana une zvimota zvako zvagara pamba zvidiki zviya ndinojoinisa kuteka iloti kana kutoinvesta utenga zvimota zvako zviviri. Handi mazviwa ka guys 4.8 per 2 weeks. muri kuzvinzwa ka guys vanodei kana vachida kuregister unongotenga mota utsvaga drive tomupa driver orenta motikari driver ndiye anoregister iwe chako unongopiwa mari yako yemotikari kana yemotobike yekurenta zvekuvhura account ndidriver anotovhura account zvese. Handi mazvinzwa wanzi I've got a candidate driver. Handi mazviona guys mamuchida mbotanga kuti matozviona kuti patobuda dhiri patobuda mukana umwe wemarapa mapaona ka patobuda mumwe mukana wemarapa mazvinzwira nditi kana une mari yakaseva uchita nemari yakawanda akaseva spina mari iyoyo kusvika juni nekuwabata adadzokera kana wakuenda muna juni wobva ukatengesa kuauction kamota kakaya wotora mari yako apa unenge waita mari yako kudhara unenge watoita mari yako kana kutengesera driver yeye inenge yadzoka yawakatenga kudhara ungotengesa wotora mari yako times 2 zvapera. Sure. Hands na Cleopatra, I started mine, I bought my motorbike. Well done, Cleo. Well done. Apa Cleo ndima dumbe Cleo. Asaka tenga motorbike yake. Ndima dumbo. Saka zvezvo kuti chi guys ka mari musoro wako. Mari no save wanewe. Iwe ndo vana madumbe vakona kuendesa vana vavo kuchikoro kuma high school kuma university. Ne mari yemadumbe, mari ndiwe, mari musoro wako. Kune munhu anokora mari nebhegi asina chaanacho kana bhasikoro haana asi anokora mari nebhegi achitosunga tai chaichai muofisi anomaona kweta anototambira ningikiri madhumbe akatenga skuta obva isa ake patekeloti saka mari musoro wako animazviona mari musoro wako ndakambokudzai nezuro ndichitaura ngati imi madzimai imimi varume venyu vane motikari basi hamugoni kudhiraivha hamudi kudhiraivha kuti uonese nezirume rako kuti ndibatsira udzidzise kudhiraivha weekend paya hande paground apanodhiraivha haudi asi mota munayo. Social media must be for empowering one another guys, for inspiring one another. Ngatishandise zvine musoro. Let's use social media wisely.
Animaona. Let's use social media wisely. Makuwa mamawa every day. Asi SIS MELLY kutendera singati mamawa asi. Anokupaizidza kumba kwenyu. Anokupa ichi hapana. Hapana. Munongo mawa moseka mukomenda zvapera. Handimoona. Chamba chakupai kana cent kana data chachera hana chakupai. Saka munota zvishandika. Hazvishandi. Inoda kuti mite mari vanangu. Itai mari. Ndikuudza madiaries angu. Please make money. What you save. It's not what you earn, it's what you save. Yes, my adams. I think roti. Kana uchiwa money kwa chitipa nzeye madumba imara iseveki. It's about how you save your money. Andimona. Kwanza vati ne mota vanhu aiwa dzidziswa mota kana mwamusi ari mota iri achinda kubasa iwe unotisa mota yako patekelo kuti unodriver wegamuridzi mota yako iwewe hati iye ari kubasa mobatsirana mobatsirana kiwa masalad next time panoti maevent andika panoti maevent emadiaries ekune mamwe go and put a proposal kuti ini ndongomirira masalads chete I can provide you with masalads andiona. Then you make a deal. Rema salads chete. You went this different masalads. Papa. Ono papa. Antru kunzwa. Ekyo masaladu. Paneto ma function papa. Indano proposal. Uti ndongo mirira masalad chete. I'll just bring you masalads chete. Ndo ya na opano. Uchaje for masalads ako. You do different salads. Ono papa. Antu ona. Utopiwa mari yako. Hanza tambuza indi chengeta mari ndiri madhumbe pinochengeta. You see? Vanochengeta zveshuwa. Mona, vanochengeta zveshuwa. Kwanza ndakatenga brandbag chibhota chibhasikoro chake pa workshop. Hanzi teke lo chiri kutora kuno Pretoria. Maiona kuti life yakatora nemusoro ka. It was a productive life. And maiona it was a productive life. Taita life yediri productive 2 minutes idzozi. Inda ku driving school zveshuwa unoita udzidze ku drive uyo surprise murume wakabata chitambi kuti ndadzoka license ichi ndakudrive iye achifunga kuti uri dofa zvaunogona atanenge achifunga kuti you are good at kungozvara vana uri pamba chete zvanenge achingofunga surprise mudzi wakabata license surprise him. Take the exit on the left. Yes, Sharon uri sei Sharon uyu anta zvemawigi uyu maimwana ane mawigi akakanaka ane pamuromo chapo ushu chipindi ane pamuromo uri kumutadza ndoda kupinda arikuramba chiuya tekiteki amona anoita zvemawigi uyu Shero akanakisa zvisingaiti mawigi ake Shero ndakakudza ngati mbondipa wigi yako ndipfeke Shero ndakati ndipe wigi yako ndimboipfeka ndimbokufambira newigi dzako tichiona tinofa nemari takambotengesera mumwe mawigi panapa nanhasi vanoita kutsvagwa anoona ndakamboudza kuti munza wigi dzako idzi ndikupfekere tu ngorigadzirira tu chete ndikupfekere wigi dzako idzi ndikumaketera apa uone kuti unoita mari yako yakaita sei George nai ndizvo ndiri kutotaura ndichitovaudza makuwa abhadhari unongonzwa kuti kwai SIS MELLY vezodai asi hapana chaanokupa hapana woseka 2 minutes wotuka 2 minutes zvadarika hauna kana senti rawawana kana chawapuwa hapana itai mari ko George haufa shamwari wazodii George teti sinowo here kumafara weekend doro riti George haufa wawefa ngopinda neapa wazvifambisa sei utidza chipera redhanti wafa ngopinda neapa watobudira pagaraji rena nandikira namalufu andimona hanza ichifazi 11:58 yes age is just a number Sarah age is just a number when I live data iri productive so okay ndaona kuti mune shungu mune nzara mune nyota yekuda kuita business guys let's make it a date nas tusangana manheru we talk about my business ideas how about that let's talk about business ideas tusangana nhasi manheru imimi vari kuda kuenda kumba next year moshanda mchizati mawana business ideas pano une target yekuti okay next year by June panoenda kumba inchenda ndakabata mari yakati this is what I'm going to do ndasvika kumba wogara uine plan nevision yezvinoda kuita wasvika kumba how about that In 600 meters, take the exit. Milly man social media is toxic now but munhu ari kuita mari nezuka nenyaya yedhata zuka ari kuita mari ndosaka singa complain ari kuita mari nezuka nedata but iwe uri kutenga data ka hakuna kana senda uri kuita
auna kana sendra ari kuita. Saka guys, let's make a date ngatisangane nhasi manheru handika tosangana so that toonesana handiti hapana munhu anoziva zvese, hapana munhu anoziva zvese, tosangana panapa manheru totaura nyaya yemabusiness ideas, umwe nemumwe achita ndoda kuita chakati kuti handina plan. Kana uchiunganidza mari yako, unganidza mari uchiziva kuti ini ndotanga kudai, I'm going to do this, I want to do this, I'm going to do this. Wotoenda wakabata mari yako hauso kubuda mtorere. Bona oshoka bata ini ndikushata chida munozati kuZimbabwe chako cho guys chataura nasi. Matoti pashungu zotitaura nyaya yekutsvaga mari. Ana isi reflect. Waka Brian handisi kuda kuzwa statement. Handisi kuda kuzwa statement. Hanzi kumba note shiri muno. Okay, no problem. Imo muno machonoita upside hustle yako vari kumbovoitawo zvanoita kumba. Adimaona. Saka guys, ngatisangane na manheru na 7 nhasi titaure, ngatisangane manheru nhasi titaure nezvenyaya izvi handika tionesane. Ndo malife ane musoro atifanira kunge tichiita iwaya handimaona, ndo zvine musoro zvoti pamwe kubatsirana izvozvi tichiita handimaona. Ehe, toda kuwa nezvekuteke lotu yataura wani Diana chaitaura manheru. Alright, we'll start it again manheru chaitaura manheru nhasi manheru ndenda free amuzati ndiri wenyu mazuva ano toitaura manheru handitika gani mbobata murume wangu BM kana chikufonera usingabati phone andika ndokubatai guys time anditi ehe gani mbona ru one more time achishofera vanozonona kwaitika achishofera zvakagira ru achishofera